Kana mukapinda sabhuku vanhu vasina varume tiri munhamo kuvillage kwedu uku wese ashaya murume zvongonzi kokuya but kune vakadzi asi nyaya dzikuno kuizo mambo ka sabhuku anoziva but hazvisvike kuno vakadzi vevanhu vari kubatwa nevarume vevanhu but ini ndisina murume zvinonzi ndakangogeza kana kunonga nditaura pafoni kunzi akutaura nemurume wedu hapana kana proof zvinofanana nepape changu ndakarohwa ndinenge ndakasvibiswa zita but hapana kana proof yatinosa Kupenga hakuridzirwe bhero, mhembero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanai kumabiko. Wakanditi Mutongana muri tu. Takawanda. Takawanda. Hanzi wogara pasi apa. Apa, ipapo, apa. Amai. Ava nomwana ayo. Ayo. Mwana ayo ngako. Amai uyai panapa. Uyai pafront. Ana mai uyai apa. Nhai, eh, ndidaidzirewo Samon ari munyaya ndiani apa? Ndiane mwana. Ha? Ndione mwana. Uyai apa mama. Shovhai imi. Amai shovhai uku. Right. Sabundo. Yes. Pamusoro idare eh, ndofunga zvakaitika panhau iyi nhau iyi kuti imhangarike kunoku isusu takaibata yathrough nokubva nekupolisi yaitika kuvillage kwedu. Gadzikai heti yenyu pakati pa. Alright. Mutambire nyaya iyi. Taigamuchira ichibva kupolisi yakauya through mavhidhiyo tichiona kuti inyaya yaitika muvillage medu ndokubva taitsvaga tikaiona kuti ndo nyaya yaitika tikaona kuti a ah, izvi zvinhu zvisina tsarukano tobva tazvitsvaga nezvazvo kusvikirana tabvunzisisa nyaya dzacho takaona kuti a ah, nyaya idzi isisi hatidzikwanise nyaya idzi dzaita mukurwisana dzinoendawo kupolisi Mapurisawo semaonero avakanga vaita apo vakatanga kufambisa nyaya dzavo vakauya vakasunga vanhu vavo. Mupurisa wekwamambo akatambawo siteji yake vachiuyawo kuti kurwisana kwakaita vanhu kwakaitika zvinhu zvinokudzikinura muchivanhu chedu ndobva zvafamba zvakadaro ndomafambiro aikaita kuti zvisvike. Sabhuku ati chivanhu chedu mheno zvakati sabhuku anotaura zvese kwakaitika zvakati kana kuti vanga vasina kupfeka zvakati vakaita zvakati ndozvinoita sabhuku sabhuku kana auya muno ndaataure zvakaitika kana munhu agara pabhenja wotaura zvakaitika aleluya handi taura zvakaitika chaizvo chaizvo ya zvakaitika Chemarege ungatipedzere nguva sabhuku munotungamirira vanhu musvika kuroyewa nokurohwa isu hatidi izvozvo manje Izvi nyaya yakatendera mavideos handiti hmm. amai ava vairova mwana uyu vakabva vada kuzotraya kumubvisa hembe nyaya yakava ichinzi munhu akabviswa hembe eh, akarohwa akasara asina kupfeka handizvozvo eh, handizvozvo asi nyaya ndeyekuti vanhu vakarwa wakarohwa mushe mokunzi kudana nemurume wavo ndizvozvo kasi wakapfekenurwa here Zvekuti mavhidhiyo vanhu vese vainawo Munonzi anami? Ini ndonzi Mai Alfred. Zita renyu? Omeri Bisani. Kweyo? Privilege Muona. Ha? Privilege Muona. Kweyo? Fungai Chitekwe. Kweyo? Tipe mamwe mavideos. Saka vaisamba nyaya dzacho vaisa. Vairova. Kama womuroora kana uchienda pana mambo. Toda ndomutemo muno. Wakabatwa rumba? Ayo, ivo vakashona message, saka vakatindadze message yacho tikanzi hatina tine navo. Ambuya chimira chiona vhidhiyo ndozvamakaita mai. Ndinoti kwete mama nenyaya yekuti ini pandikamurota patikarowana ndakabata sketi sketi yake yanga akapfeka kuwest yanga yakaita se yanga yaregedzera vhaya yaita akakupfeka vhadhonza sketi achikuridzira. Hamuna kubvisa chii? Ndinoti kwete. Ndakarowa ndega kuti amai angu azouya ambe akanga andibata chi maoko ndobva ndikati apa kake chi two apa mandibata futi maoko ndafuna amai angu amai angu akauya wese wanga wakamira pazvaitika vachikurega uchiponda munhu wanga wakamira shuwa. Amai anga apfeka red ndevapa. Ndini ndamai angu ini. Varu? Wakaenda kwaMurewa. Ha? Waenda kwaMurewa. Vanonzani? Zvanyadza manambara. Ha? Zvanyadza manambara. Kuiye muti ndini. Oraita. Ndandakapfeka ndandakapfeka hembe zvangu here ndafunzira vamwe ndini. Waibata apa ndevapi? Vaikubata apa ndevapi? Aikurova ndeupi? Ndaona vanhu vairi chitapa. Amai vapi? Mai Jemundo. Ndini. Mabvuma yenyu mhosva yenyu. Kurowana takarowana. Ah, anambokudzorerei. Isu toda vanhu vanotaura chokwadi. Pavhidhiyo ka pari kutaura kuti Hamuna kudzorera. Aigoita simba sei achida nemurume wenyu. Pane patikambodzoserana asi mavhidhiyo anobuda chete mama. Hapo ka. Ayo sikutaura Isu kudhira zviripo. Tauraika. Namai. Akabata kora. Muisire mbudzi yako. Akabata kora ndodu. Hapana kupfekenurwa. Musikana akaita akabata sketi yake zvekubata zviye. Iwe ndiwe unofanira Ndora waifanira kuratidza here rine basa. kunyarara. Eh, Rine basa. Ya pamba neabuse hatisi kuisa nyaya pasina nyaya. Abuse yakanga iripo iwe wakashinga bata sketi yako. Intention yanga iri yekukubvisa. Kasi kana muri kuchinja tiri chimina ka kubva wakubvisa wafamba usina kupfeka nai. Tikazoisa isu kuti chimina intention yako yanga iri yekubvisa hembe. Hatisi kuita justice nai. Tinoita zvinhu zviri fair muno. Wakarwiswa zveshuwa. Handizvozvo. Kasi kupfekenurwa hauna. Nyepe here? Unozofamba uri pedzi. Hauna kufamba uri pedzi. Sketi yako ngoona chena ine madoma doma tema. Ando mavhidhiyo acho awandivhurira here? Arimo mufoni makangofanana dzifoni mbiri idzi dzine mavhidhiyo akafanana. Uya unendise pauda pache pakutaura iwe hapasi kuendesa. Ai ini ndagutsikana. Ani ndiri kutonga. Ndagutsikana. Ah, kana alright ndipirewo vanhu vairi, one murume one mukadzi, same videos. Mondiudza kuti akapfekenurwa here? Ende mupe uyo mwana wako anhingi uyu. Wakachipunza. Ya vhura musikana, wavhurire video yayo yekupedzisira iyo. Mopawo murume uko. Tipe a fair judgment. Hatidi ku kasi munomborwirei? Murume wako wanga wabirwa munda wako. Hongu mambo. Zvakanga zvakuda kusvika kumba zvakashota. Kanga ichituma mambo kurwadziwa. Kurwadziwa. Notambeka kwambeka ndichodropa amba kudzimbiyo kuti Ah, ndasaka ukatarisana nemombe mbiri. Kasi handidi kukudaro nokuti uri munhuwo futi. Handiti unodumbirwa. Saka ndindosangaona ndati mbudzi. Zvimwe zvacho zvinoda kutitaurirana. Dai wakauya kudare kwamambo kwati auyu andivhiringidza. Kwasabhuku andivhiringidza. Sabhuku akatya kuti mambo ndikazitsikirira nyaya yemambo achazviziva. Manje waita maloya akawanda. Pane vamwe vanga kuita noise panze kuti Toshiba rukanganisa. Toshiba kana apuwa nyaya yekuda kudare orega kuiita here? Nokuti imi mune mob psychology. Hatiri kudaro. Ini ndinotonga muno ndinotokogarira nyaya. Akapfekenurwa here chamani? Peshi munhu akapfekenurwa here? Haana. Saka tinoda kupa judgment iri fair. Endai munoudza anzani kana manzi majusa anonzani sake? Manambara. Misire mbudzi yake. Uyu mumisa mbudzi yake musikana. Ko imi makagarirei? Pamusoro imambo. Eh. Nerimwe vhidhiyo vaitobuda vachitondijunga zotanga vachitongova vachitotijunga vachitoti hure hure chichi vachitodhonza kuzasi kwangu vakatarisa vhidhiyo vakatondibata kudai so ava mai ava then uyo amukuona ane kepi uyo na uyo ane hete pamashure uyo uyo ane kepi ane heti uyo neuyo akaruka ari kutanga uyo pavakasvika pamba vakatanga kutuka mbuya vangu mushure mekunge mbuya vangu vandikira dho mukitchen kuti kuti vanhu vari kurwisa vandikira dho then ava tiri vari kunongedzera vakatanga kutuka mbuya vangu musapota huri saka mapabhekesa munodya. Saka ukama hwenyu hwamira sei? Alright, pamusoro imambo. Wazvino zvabvunza. Eh. Ukama hwenyu hwamira sei? Hatingori vagarisani. Vagarisani? Munofarisa. Pamusoro imambo. Ndokumbirawo kutaura. Ini uyu ndiye mwana wandinoregerera. Nokutanga akadumbirwa. Kasi mese ndakuripisa ini. Hatina kunetsana naye akunyepa mambo. Chinoitika chimboteerera ka. Chinoitika ndimi munopa kuti munhu apondwe. Unoona munhu anokata dombo mumwe chete. Yes. Kasi ziso raona munhu achitemwa atemwa nedombo anoona vanhu 7. Mese mune ngozi mese. Kunyepe. Ndinoda kubvisa mweya iwowo mamuri. Munhu sei muchidaro? Hatina kudaro mambo. Hatina. Pavideo Ndimakabata. Kasi ndimakabata. Ndirakidzei vamwe vaijunga junga. Tichipedza nyaya. Ah, ndokupai mhosva ka. Ndirakidzei vaijunga. Makabata kasi hamushayiwo maimubatirei kana akasingarohwa. Akaiva vanhu ava pokutanga ndakatobata navairova ava ndovairovana nebvasvika zvavabata ndinokwadzana. Makabata mukati ava ka. Vairovana upi? Vairovana two. Alright. Pamwe pacho pamukazobata. Aiwa ipo chitu vanhu vazobata hangu. Takazotora mavhidhiyo tipo chitu vanhu vabata. Pamusoro izvo. Vanhu vandifunga vatangorovanirana kumaraini kwangu. Varovanirana kumaraini kwangu isusuwo takungoterawo sevanhu vaita se vairovana zveshuwa ini kubata ndakatobata ndakatodonha naamai avo. Ndaenda navo kumba kwavo uyu musikana uyu naavo vakabva vatanga kurovana mukitchen. Vakurovana mukitchen ini ndakabva ndaenda mukitchen. Mamukitchen mani? Magogo avo. Pamba pavo. Gogo ava kubva vatanga kubatsirana kurova musikana uyu vari 2. Ndobva ndabata musikana vhidhiyo racho natoripo ndichitobuda naye ndichitomuti amijemo handi. Ndariona. Mariona? Eh. Ndini ndaimubata ndanga ndine hembe nesiketi yebhuruu. Simukai mubve. Simukai mubve amai. Makuzvichenura. Hatina Ndinonzi matare hatina aya. chitema ma. Kwenyu. Pamusoro ishe wangu. Eh. Ini zvekutaura naVhiki zvekuti ndakatuka mbuya wake ka. Handina mubvira ndambotaura nambuya wake. Ndanditoriwo kure. Ndanditoriwo kure ndakatomirawo zvangu. Eh. Iwe wakasvika here pamba pambuya? Eh, Kana wasvika pamba pevaridzi unoita sei? Ndakatomira kumashure. Ndati kana wasvika pamusha pevaridzi unoita sei? Unyarara. Unonyarara. Eh. Ukaona vanhu vakagara pasi waugare pasi. Unogara. Chakakutarisa kuti musvike mugare pasi chii? Inini ndakangosvika pavanhu vese vanga vakamira. Ndakabva ndangosvikawo nekumira kwangu nevamwewo. Zvekuti taura nagogo ava ii ndingakunyeperei zvangu vanogona kutaura. Mese makasvika ipapo makashaya respect nomusha wagogo. Kuratidza kuti kwamunobva ndokwamusina kunyatsoudzwa zvakanaka. Kana dai ukatadzirwa zvinengei but kana wasvika pamusha pasiri pako unofanira kudzikama kuti nyaya yako itambirike. Hakuna gogo vakura kudai vangatume mwana wavo kuti enda unoita zvechipfambi kurodhi. Asi kuti mwana anoita zvaanenge achiita ari kunze. Mimi makashaya hunhu pamusha pevaridzi. Gogo, taurai. Inini zveshuwa vasikana ava vakarwa vakarwa komboni. Vakauya vakabatwa namaiguru vacho ivava nemumwe ava. Vachiedza kuzviita kunge vakanaka. Asi kukomboni koko zvikunzi vairova nezvimiti vachirova muzukuru wangu. Kungoti munhu wacho ane mhinga Imimi musataura zvamusina kuona. Ndakupai mukana wekuti mutaure zvamakaona pamba penyu. Saka vabva vaita sei vakurwa nemukadzi uyu. Vapinda mukisheni Gogo. mangu pandakapinda. Ndabva ndabata. Amaiguru vacho vabva vapinda vabva vabata uyu muramu wangu munin'ina wavo kupinda vabata muzukuru wangu. Vatabuda panze. Vandatora muzukuru wangu vandamudzosera futi mui mumba ndabva ndavhara dhoo mandakiya. Kukiya kwandakaita dhoo uyu muningiriki nemwana uyu abafonera amai vake. Mama uyai muri kunonoka. Pfekai bhamshoti izvozvi muuye. Hure riye ratanga. Uyai kuno mama. Mama vaishuwa havana kutora nguva. Vakauya zveshuwa. Handisi kuziva kuti Zambia yacho wakaiona kupa sanzi wakauya akapfeka kabhamshoti kavo. Ndokubva vasvika. Ndipei makii. Iwe mbuya. Ndipei makii. Ini ndabva ndangozvitora ndikati mukadondipa makii ndokurovai. Mushure vakarova futi murume wangu achitadza kudya one week. Akarara asingadyi. Ndobva ndatora makii nokushuwa kurova ndokumutambidza njuzu uye. Ndobva atora chimakii ndokukinura ndokupinda ndokusa chihuri ndokutanga kurova muzukuru wangu ari mari one. Tianonzi ani? Iye njuzu andimuzive zita rake ndinongoziva kuti njuzu. Ambuya manje amai amai mwana. Saka vasina kuuya kuno right? Vabuda. Vachikurova kudaro. Amukurunga ivavo vari pamai murume wake. Vakati nhai nhai mukurunga. Mukudirei kudaro kwengani zvakwana kana varaira chivhura dhoo muburitse. Achirova chete. Achirova chete. Ndobva ndazoona avhura dhoo. Ndobva abata bhegi. Buda uende. Takura bhegi rako riuite sei uende nayo chimuzvizvirudza vachienda vakasvika mugadzika padombo. Ndokutanga kumukatisa zvamuri kuona izvozvo. Anga atobva mumba kunomurova uyu. Zvamuri kuona pamavhidhiyo ipapo. Saka avo vakatunga here apo? Ehe. Uye musikana Wa, vakapinda papa. Hanzizvo. Imi vambuya muri hurewo futi sei mukuregerera kuti mumvurire dhoo toda kuti arove tichiona isusu panapa. Nani? Munotuma chi? Nani? Muzukuru wenyu. Ivava vasikana ivava vari tuwa. Nemumwe wacho asumuka apo. Vapi vacho? Vane kepi neuya asumudza roko neuya asumuka apo. Muri hurewo futi imi mufana muzukuru wenyu kuti munomutuma. Zvese zvamukudya pamba panapa mukutipona mutuma muzukuru wenyu uyu. Ndikati inini naasikana ingwani mune vana vasikana vani vachakura. Enda unokumbira rego nako kuya. Ndinoda kunzwa kuti kukumbira rego chikudii. Nokuti zvine basa kuti rwatambirwa here. Taura zvaunonzwa. Taura zvawakaita chaizvo chaizvo. Misire mbudzi yake. Iwe. Enda kukumbira regerero. Iwe chama iwe. Kumbira regerero wako. Chaizvo chaizvo ipapo hapana shora. Taura vanhu vazvibodisizorega. Right, enda. Ngaisiwe next Sunday. Daidzai mumwe wacho chitiri. Dzoka musikana iwe. Iwe musikana. Dzoka ku. Aiwa. Unouya panzvimbo iyi. Hausati waudzwa nzwa mbudzi yacho. Mai. Tumbo yaregerera apo tiona. Zvakaitika chaizvo chaizvo nokumbira gogo kuti gogo tikadai tikadai muchikumbira papa zvamukaita chaizvo chaizvo nokumbira muchiita. Haikona kutarisana iwe kumbira zvataurwa Ava neteneta vari pakati ava vakatanga kurovawo futi kupi vanhu vakatanga kundisati kukomboni kwavakanota mechipo namechahwahwa buda mechipo vana kuya kwavanoti vanhu vasvika ndobva vakazotanga kundibata inini vakutange munhu akazvinatsa bva wafamba neni wakandibata ruoko achitondijunga junga pano pakati pekomboni tikati svike kumba achindijunga kuti hande kumba wakazotiza ava mai ko ava kopa ah uyu wo witness ende akatobata ndaitondibata uyu nditete hanzvadzi yemurume uyu aitondibata achitobata murume akati aiwa meje matotaura nyaya inotaurwa kuna mbuya vake uyu mwana Sumukai nyama. Ko ava Pamusoro imambo. Pamusoro imambo ndikataura. Pamusoro imambo nevedare. Andina ndambopa mukana. Right. Muno mune order. Right. taura uya usiri Pamusoro imambo. Inini ndofunga Pakaitika nyaya yanditika amweni nobva wandiudza kuti ameguru pane nyaya yakasiyanisa ndabata Amweni yenyu wapi? Ah, Ehe. pane meseji andabata mufoni mecho Vaisire mbudzi yavo. Endai kumusaina. Vaisa mbudzi. Iwe chama. Sumuka we. Sumuka we. Ko imama iyi ndimasara manje. Eh, ndindasara. Pamusoro imama. Oh, mbomira. Ah, vakaita sei ava? Ava pavhidhiyo vakati vaitondijunga vakati mavhidhiyo vakati ndine ndakapfeka siketi vakatotozoswa kwakaita seiko kuvhidhiwevo unodana ivava Ah. vachiramba vhidhiyo ndinaro vakapfeka dress netindi yavo Vaisire huku amai ava. Vaisire huku. Itai amai. Tinzwe zvekutaurwa nomuromo. Gara yapo. Mapedza here mama? Muda kuzvarira pafaiti. Hamunyari. Endai uko. Vaisire huku. Iwewe handidi kuti uite musikanzwa. Uda kuisaita vana iwewe muisire mbudzi yake. Inini muno vanhu asi handisi kupa mukana nokuti kwachisaka vakaenda uko vanofunga kuti mob psychology ndo inoshanda. Ndakaona mavideos enyu ndokuaziva. Ndoda kuti muite munhu wakanaka. Makada kuexplaina ndokuisirai mombe. Sungai mama, Saka ndinoda kusvika papi pakunditsanangurira makawedzera ndokuisai mombe mbiri saka ndokupai mukana taurai zvamuda kutaura tichikwira chienda mberi kumombe nemombe Pamusoro mbiri. imama. Inini gogo vavo nemuzukuru wavo maneighbors angu. Ndofunga pese pakaitika nhau yese munhu paakutaura achiti ndakazodai ndakadai ndandiri pamba. The moment yakazouya mai awa njuzu ndopandakaenda inini. Shuwa mambo inini vhiji ndakamubvunza kuti wakaita sei takatosara tikamukansela inini nagogo wake namai Chawawa. Akatonditi amai Fred kana maona munhu ari kuda basa munditsvagire basa because zvemunondaneta nazvo. Imi mama Fred panyaya dzamupo. Ndakatovabvunza gogo ndikati mazviona gogo vhiji akambondiitira asina ndambobvira ndamuroona vhiji nazo wazosangana nazvo. Shuwa vhiji akambondisafisa mambo for a long time asina ndambobvira ndamubata. Handina kana kumubata vhiji but ndakasafa for a long time naye vhiji. Alright. Handakumubaata ini. Ambokuitisai. Eh ndakatomboenda mambo asi vakatondirambira zvonzi amafred hamuna kana chamaita ende handina kana kutadzirana naye mambo vhiji. Kana gogo wako anoziva kuti ndakamboenda ndakambosafa mambo for a long time nayo. Asi ndakatomukanzira ndakati vhiji wona apa nhasi warohwa inini handambobvira ndakuita rafu asi wakambonditadzira. Akatonditi kana maona vanhu vebasa mai Alfred nditsvagire ndinoda kuenda imamupo munyaya asi nhasi ndiri kushamisika nhasi achiti ndiripo asi ndakamutsura vhiji. Eh ndakamutokanyaita sei vhiji because vakadzi vese shuwa ndakamutsura mabhozi ndakatombosangana nechallenge iyoyo ndakazopinda mumba make ndiri one one esi vaenda mambo ndini ndakasara ndichimukansira nagogo gogo vachiti ngaaende ndikati no gogo hapana kwaanoenda asi ona vhiji pazvasvika bhozi wakambonditadzira for long time mambo asi pane vanhu mamboda kubvisa muchiti aiwa handina mbobvira ndabvisa kana mangwana vhidhiyo handambobvisa asi ndakatomubvunza kuti wakagara sei wakaita sei Ndazvinzwa amai. vaya kuramba kuita mavhidhiyo iripo Ndavaona here? Eh, varipo kana ndokurakidzani. Ndaiona. Asi vangu tanzi mina kaura murume wako. Ishe vangu kana pamunga sabhuku. Vanhu vasina varume tiri munhamo kuvillage kwedu. Wese ashaya murume zvongonzi kokuya but kune vakadzi. Asi nyaya dzikuno kuizo kuti mambo kana sabhuku anoziva but hazvisvike kuno. Yes. Vakadzi vevanhu vari kubatwa nevarume vevanhu but ini ndisina murume zvinonzi ndakangogeza kana kunonga nditaura pafoni kunzi akutaura nemurume wedu. Hapana kana proof zvinofanana nepape changu ndakarohwa ndakasvibiswa zita but hapana kana proof yatinotoishandisa kuti zvinenge Sabhuku, next time nyaya yaka dzaitika dzamambo idzi dzekutora navanhu idzi tipe nyaya dzedu tiyananise vanhu zvakanaka. Endai kumba mama ndazvinzwa akambokusafisai asi nhasi endai mosaina mbudzi yenyu. Zina rini chama? Mbudzi. Eh. Apa sofa tikumboita zvenyaradzo handizozivawo pakaperawo nyaradzo kuti mari toiwana uri. Mazita ako ndiye Kurumidzai unati mbudzi vai. Mari. mazita ako Apa wiki iri tikumbotarisana nenyaradzo saka zvekuti mari ndozoiwana nani. Urongwa hwako hausi hwangu. Urongwa uyaika mama. Muri vana vangu at the end of the day muri vana vangu. Handinozvo. Ndoda kuti muite unhu hwakanaka. Ndakuti mbudzi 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 manjuzu mese. Kasi ndoda kuti muite unhu hwakanaka. Mese muri vakadaro nemubatanidza mbudzi dzenyu nhatu chete. Pambudzi 7 dzatakuchajai ndoda kuti muise nenhatu. Muri vana vangu kai. Tenda mambo. Eh, kasi ndoda kuti kana masvika ukoko siyanai zvekuita kagengi muchiita sei iyeyu handi mazoona kuti dambudziko ndokuti akudawo murume chimutsvagirai hanzvadzi yenyu mumupe waite murume Asi tanzwa nekutukwa mambo nasekuru acho Ah, dheiri teerera ka. vanotuka dheiri. iwewe kaenda kuzokudzorera mubudzi sei ndati dambudziko ndokuti haana murume imi kurara munayeka anoda kuwanawo wake. Saka ndakuti zuva ranhasiwo iwe musikana uchitsiga ka wakutsvagirwa murume nana tita uchimutsvagirawo mazvinzwa ka eh, chiendai vaisi vaisirai mbudzi nhatu segurupu ravo eh, vese mimi muwane mbudzi musi wa 20 nemari dzedu dzedare dzese. Garai zvakanaka. Vasina kuroorwa havasi vanhu here? Anototadzira mambo but ko orit mauya kudare rechivanhu rinoti murume mumwe anogona kuita vakadzi vakawanda. Ah, muri kuti a muda kuti vaita sei va panext kapa mambo dai achitirawo kure zviri nani. Eh, chimutsvagireiwo kure wacho aende. Eh, varume venyu vacho chivatorai muvape chikoro. Asi papa mambo nyaya zvayatopera nhasi atirarira sekwa kwanongotuka dheiri sekwake dheiri. Imbwa yenyu imimi yakapota ichiba ichibira munext door ichibira munext door anotukwa ndiani? Imbwa yenyu haisi right imi. Idzidzisei kunorivhimira kure. Kwenyu mumboizorereko mushonga wekuti ide kuruma stereki. Ngairumire kunze kuenda unovhima. Chibvai muno. Ndazvinzwa. Tinoka mambo kuti maita henyu. Maita basa. Ndinoenda vachechera. Ngatifambei. Next, ndawe vamwe.